iri Saturday ndrubva kubasa ndichibva kubasa yandasvika paumba pangu Saturday zvekuma 99 ndandavhura dhoo hana unoka apa ndisina kunoka kudaro ndavhura dhoo rekutanga ripa dining haana wazvinzwa richi 2 bedroom chandapinda kudaro chandaona uyu akarara nemukadzi wangu pasi wana vari pamubhedhi vachitoita bonde vadaro ndasvika ndapinda mubedroom vabva chindibata huro manje ndikauraya reka munhaka mukadzi ndokuzoti usaurayeba ndaukakarara paya paya inini namukoma wangu musha umwe chete pane mota iri pamberi apo ndasvika kudaro ndaukakarara paya paya ndauraya kani nafrengi ndaurayiwa kani ndopakuzobuda asina kupfeka bawati wapushi wese mukadzi akatanga buda mukadzi uya abva abudawo nhumbi dzachinja dzaya dzasara dziri mumba wabva buda wari waswinda ndamira pamberi pedera mambo mutasi ndamira pamberi pedera mambo mutasi ndesande zvichokwadi ye bachara sone nganyika mchara sone mari pasira ndakakwira kwa mambo kwashe nice ngatinyarare wana mai ndakakwira kwashe Samanga pamusoro changamire kubodora nyaya pamusoro changamire adare wese sumudzai izvi ndakakwira kwashe Samanga musi wa 6 nemukomana akandiparira mhosva mumba mangu tidzoka azvinzi tsvaga munhu wakaimusha tatazinda futi musi wa 20 tozoenda futi musi wa 27 aindonzi tsvaga munhu handazonyorwa tsamba musi wa 27 nemukomana ndandashaya chii zvinzi ashaya mukadzi wake ndandauya netsamba iya kuno ndokuti ndopandakazoti nditange nyaya yangu iyo ndasvika panyaya yangu iyo handasvika uri musi wa 23 gore rapera iri Saturday ndrubva kubasa ndichibva kubasa yandasvika paumba pangu Saturday zvekuma 99 ndandavhura dhoo hana unoka apa ndisina kunoka kudaro ndavhura dhoo rekutanga ripa dining haana wazvinzwa richi 2 bedroom chandapinda kudaro chandaona uyu akarara nemukadzi wangu pasi wana vari pamubhedhi vachitoita bonde vadaro ndasvika ndapinda mubedroom vabva chindibata huro manje ndikauraya reka munhaka mukadzi ndokuzoti usaurayeba ndaukakarara paya paya inini namukoma wangu musha umwe chete pane mota iri pamberi apo ndasvika kudaro ndaukakarara paya paya ndauraya kani nafrengi ndaurayiwa kani ndopakuzobuda asina kupfeka bawati wapushi wese mukadzi akatanga buda mukadzi uya abva abudawo nhumbi dzachinja dzaya dzasara dziri mumba wabva buda wari waswinda zvekuma 9 idzi dzose wakarara kudaro wakanga karara pamagumbezi angu manywana handisati ndapfuka pa zvekutoti ndaitotowaenzi wakasvika wanofugwawo windo rangu wabva apukanya ndofuremu rangu rakabva rasara rashikika mukunetsana moyamwe ndo zvakaitika kumukomana wandamusvikira nemukadzi wangu munhu mukadzi wacho ari mukadzi hatisuziva kwaari bawende aruziva kwaari because vakamboenda kuna sekuru wacho kuchimani here nemukadzi wangu alright it's okay simukacha ndamira pamberi pedera mambo mutasi zvese zvande zvechokwadi ndiye machara nemhosva mwari arimbatsirawo pamusoro yemambo mutasi wedzera izwi pamusoro yemambo mutasi ane makurukota enyu ini kubva pakatanga nyaya yangu handina chandakaramba ndingapedzera ndakati handidi kupedzera dare nguva zvakaitika zveshuwa ndakabatwa ndiri mumba memunhu handina chandakaramba no it's okay isusu ndo vanhu vatinodawo munhu anotaura chokwadi haapedza handisina kupedza hangu nguva yechi idare zveshuwa ndakabatwa nemukadzi wemunhu saka izvo tinozifarira because nguva yakakosha asi hazvirevi kuti haisi mhosva mhosva ichi imhosva ndinoramba ndikutaura vanhu panapa ndoramba ndikutaura vanhu
wakadzi wasina varume wakawanda. Munonzwa? Wakadzi wasina varume wakawanda. Haumboshayiwo hwako hwani anokuda pane wakadzi wasina chi. Kana wakaroora chinoti uzosiye wako mumba uchienda kopinda muno umwe mumba mumwe murume futi chii? Dai wanga utatu wabva mumba mako wobva waenda kune munhu asina mukadzi asina murume zviri nani? Noti kuti urubva kusiya wako mukadzi pamubhedha uchiorara pamubhedha woumwe murume ende kupusa kwacho andi azi mombe yepi zviya unokama wakaringa nzira azi mombe ei azi unodini unokama wakaringa chi nzira ungabva kuti shuwa kuita muswinda mumba musimu wako mubhedha usi wako pakupedza hatu wako newana wako Vana vari pasi. Kutobvisa kutoisa wana pamubhedha iyo kouchidzika pasi mumba musimako ba koutoturika hembe pamutariko mumba musimako ba baba wemba wotosvika iwe utori kuswinda wotodzipa baba wemba utori kuswinda nemukadzi wakatori kuswinda ngatisazodaro varume kuteererana zvakadaro. Eri ndakakutarisa yangu muri 2 reason chaiyo wakakwanisa kumudzipira ndatoiona uri giant asi wakaenda kokundwa pachoice nekashoti aka the reason wakada zviro zvekashotika iti mizi uri kushora zvako zvakareba kukwadzwa nechoice nemunhu akazviitira zviro zvake ende ukatozwa murume wekutaura kwaita azi ndakavhura door repadining pandabva pandavhura repai repabedroom kautorakidza kuti kamurume kakarongeka ukaona umba itori nedhoo rekupinda mudining nerimwe rekupinda muchibedroom kababa kakarongeka kari kuchengeta mhuri yako ako iwe wotadza korongeka kwako kunakirwa nekurongeka kwoumwe murume. Kuona murume anochiwa mukadzi weumwe ka it means kuti mukadzi iyoyo ari kuchengetwa kamukachengeterwa kaunotadza iwe. Andizvere bamu hamucharipira 1 nyaya yako yaikutanga 1 usati waripira yekutorara nemukadzi wacho. Yekutanga yemhosva yako ngeyekuita muswinda mumba musiri mako. Hakuna munhu anoita freedom yakadaro. It means kakasike kutanga. Kakasike kutanga. Chijairire chakanyanya. Dai kuzidai wana wangu waripota wavunzwa kuti ai uya rino. Aitoza every day taitorara pamubhedha. Ende wana zvinotowashamisa kuti sei kuna baba munini akauya tinorara pamubhedha asi baba kana ripo torara pasi. Kutoita kuti wana wawenge baba wavo nenyaya yekuti baba kana aripo vanorara pasi. Iwe uripo wopromota wana manje iwe kuisa ruwengo mumba iwewe. It's so bad. Zvakashata. Iyo zvizi murume haana mukadzi asi iwe uri toziya kwaari asi akaroora ndeuyu iwe hauna kuroora. Akaona nyaya muridzi wemukadzi asitoziva kuti mukadzi aripi asi mbavha iri kutoziva kuti mukadzi ari pakati. Zvakashata. Iwe wako mukadzi una here? Waitamba nemudzimai wangu aripo panapa. Aripo
pano mukadzi wacho aripi mukadzi waJaindi Uyu pano. ngaasumuke uya apa ishamwari neshamwari ndizvo muchinyanyawo kutrasta shamwari wakadzi musanyanye kutrasta shamwari shamwari dzinokutukudura kashoma kashoma chandakuita manje inini pakatongoita vanhu vairi badzi watodanana nemukadzi wemunhu iwe une wako uyo ane wake uyo ane wake it means mafambiro yenyu mese hapana nomaziva pane hwana anokwanisa wanga kutouraya umwe kana pane hwana anokwanisa wanga kutopa umwe chirwere apa because handaifunga iwe pawakaona uri wasvindwa pawakabata uro anga akapfeka protection ero anga asina kuvhura wandopinda wakadaro mushausi wako It's very dangerous. Mazuano nguva yatinayo mazuano zvirwere zviriko mazuano zvakawanda handizvo haungati munhu uyu agara uyu nemukadzi wake nemhuri yake wotanga kuti zera rake iri wotanga kurwariswa izvozvi zvinomwe murume asingagutsikani newake mukadzi zvakuda kuti mundu watatu baba nomwe wacho asiripo wako wacho asiripo wechifo mukadzi wake wechipiri munofanira kutotestwa mugare muri kuziva status yenyu zvakamira sei ndine hembe futi dzemukadzi wangu dzitori kudzanitoti kudaidza ndondushayo zoti ndodzitawo sei nedzawo futi dzake uyu futi dzemukadzi wangu koiwe wakazomudzoserera hembe dzake dzake wakabuda mbari kuswindero ndakandine shoti wakabuda rasinda wese akatanga buda risina mukadzi Zibate steering hembe dzake idzodzo. dziripi hembe dzacho dziri kumba ndatorerwa pawatsomba paninoshandira uko kumba kwakakiwa saka makina andinawo kuno saka uyanga uteka advantage yekuti most of the time unongori kubasa because ovia ndaipiwa 2 days chete saka 20 days dzese kana 29 days dzadziri dzake paumba aiwa inganda kutaura kuti confidence dzekuita muswinda mumba musini mako it means kuti murume wayo akauya off day ranga risiriro akataisiwa nemukadzi and havana kukiya door because vaitozva kuti hapana anouya baba akajokwa wazozva kuti baba ataurirwawo nemweya yako kuti ichimboenda kumba pakati pemwedzi vachimboenda kumba apa unotosvika manje pakadaro ipapo mukadzi wako chaya kuti ndibikire tii ya4 haabiki asi unotosvika chikomba chiri uchiswinda chitori netii utodziya pasaidi chabikirwa izvi zvinofanira kunyadzisa izvi zvinofanira kunyadzisa izvi saka chekutanga shamwari 1 because inini munhu anofamba ari muswinda mumusha usiri wake angofanana nemuroi kwandiri inini muroi chete ndiye anobvumidzwa kufamba asina kupfeka mumusha usiri wake saka iyo chekutanga 1 yekufamba mumusha muwanhu usina kuita sei usina kupfeka mombe kechipiri yekudanana nemukadzi wemunhu imosva yega iyo yekudanana nemukadzi wemunhu knowing very well kuti mukadzi wemunhu kupwanya mhuri yemunhu mombe 3 nembudzi yacho nejongwe kana iri mari $350 pamombe yega yega kana uda kunza iri mari asi mhosva yako haina kuperera ipapo futi une imwe mhosva futi
yekurara nemukadzi wemunhu usina protection. Uri muurai. Uri muurai. Ipapo mbudzi, dzimwe mbudzi mbiri dzekurara nemukadzi wemunhu usina protection, knowing very well kuti hauna kupfeka. You are endangering life yemunhu. Then ndiyo imwe yacho yekudzipa muridzi wemumba. Imwe mbudzi futi iyoyo. Saka ndikuda mbudzi 4 kubva kwauri, mombe 4 nejongo racho. Mbudzi ngani 4, mombe ngani 4 kubva kwauri. Andina kana wakapinza chiro chako icho ukahya bota risiri rako, kupinza spoon muplate isiri yako, kohya bota risiri rako, haunditauriri, hauna excuse yechi. Chaunokwanisa kutokumbira kwandiri itime yekubhadhara. Ndo zvananga nchida kubvunza kuti nguva yacho Ndandisa ndatokupa kanguva yekubhadhara. Ndandisa ndakupa. Nhasi date ndiani? 8 June. Nhasi ndi 8 June. Musi wa 8 July. By 8 July unofanira kunga wabhadhara mombe pa 4, 2 dzofanira kunga dzabhadhara. 8 July unofanira kunga wabhadhara mombe 2 nembudzi 2 nejongo racho. 8 August the balance yemombe 2 nembudzi 2 zofanira kunga dzabhadhara. Titesere. Ukabvuma panapa uchifunga kuti hazi ngezikandingobvume hazviteerwi. Bvunza wamwe wako ikoko. Bvunza wamwe wako wanokutaurira kuti kana zuva rakwana radini. Kana uine dambudziko unotaura dambudziko rako before, but for you uchazonditaurira dambudziko rako 2 mombe 2 mbudzi zvauya. Wozochema. Pasina izvozvo, I don't want to hear anything from you. Tite zaniti? Wakadzi gutsikana inechi varume wenyu. Andizvo? Warume gutsikana iwo nechi chirwere chirichi zviriko zvirwere munourayana nekuraisa vanhu vasina mhosva. Mambo ndandinomubvunza. Yes. Pambatya dzangu idzi dzavainadzo. Aiwa, mbatya dzako zvatichaita iwe wakutya kuroiwa manje. Ndosaka wakuda hembe dzako dzidzoke chop chop. Saka hembe dzako 2 dziri kudzoka, hembe wabhadhara mombe dzekutanga 2 nembudzi 2. Hembe dzako wadzoserwa. Kana usati wadzosera usati wabhadhara izvozvo, hembe dzako hakuna. Inogara iri exhibit, ndiyo exhibit yekuti usakazobva pano mangwana kukoti hatina chekutaura, because hembe dzako idzodzo ndiyo exhibit to any court yawadofunga kuti uchaenda. Chimboimagine so kumbovhara maziso pauripo papo. Wovhara maziso, vhara maziso munhu wese pauripo papo. Wona murume murefu uyo ari kumhanya, uyo asina kupfeka ari kuda mutaro. Anyway, ngatisazvirerutse varume, ngatisazvirerutse kudaro. Handizvo zvakashata izvi, sumuka henyu enda henyu. Kana paita any problem asakabhadhara pani time tataura, musi wakana wasvika just phone us. Hembe ndaida kubvunza ndinozviunza kuno here kana nechipa. Kana yato court, don't go direct to him, because uchatozofamba uri kuganza kuti unoenda tomupa mombe kautorarama nemombe dzake. Unounza kuno. Kana waredi, kana dziri mombe dziri kufamba unotitaura kuti mombe dzachi dzaredi, sinokutumira munhu anotora mombe idzodzo uendesa. Kana tiri kuti mombe hatisi kureva mhuru ba, tati mombe. Hatisi kuti nyenye ba, tati mbudzi. Yes. Right.
hembe idzodzo dzese dzemukadzi nemunhu anakakwatisa vese vari vaswinda dziri kumba pane imwe process handiti isusu dare rino iri harina kurambanisa uyu nemukadzi wake asi rapanicha bhuru rakapinda mudanga musirimani maro zvekuti mukadzi handichadi kana ndiri kuda kana kuti dini idecision yake iyo ende haisi decision yenyu futi yekuita haisi decision yedare rino iri rekuita ayo isusu dare rino tototi aiwa bambo masikaomba mainga wati sorry muchengete wana paumba wana wasatandadzike nechii nenyika mainini unazodini unazogutsikana handizo garai pasi imiwo varume munaonawo 28 days munhu akandochengeta bota haripori here pota imuchienda kumba on time gara nemukadzi wako kani mukadzi anoziva kuti unouya kumba after 30 days uri iwenera here panopa watsomba kudzikako warume kumba ngakuendwe chirumboti uchone chii munhu asikambozwa kuda bota uri kwauri kwatsomba iko sei iwe wacho nokwanisa wanga wasina kubatwa hwako uinewo dzako dzauri kuita futi kumba ngakuite sei ngatisajairire kugara tisingaendi kumba handizo right hande next case